inini ndiri kutaura kuti ndakabatikana ndikarwadziwa nekudheererwa kwandakaitwa pamusha pangu. Ina handitamuka. Zvautamuka. Tokanga uchida chiitwa mwana wevako. Nokuti ukati ndine mari uchifamba uchichapasa vana vevanhu. Unonosvika pamubereki akatsamwa. Wausingazivi kuti anoda mwana wake zvakadini. Tidaanene zvinhu zvavabereki zvotitadzisa kurarama nevana vamwana zvakanaka. Mangwana kupamba uchinongedzerwa. Uyu hamuzivero. Uyu hamuzi. Zvinopera. Zvinopasi. Vakangwara sere kungabuda ari panze apo patakasvava munhu handiti makwara chatinoda kutaura chekuti hazvidi kumhanyirira handiti nhasi uno mouya mozvinyadziswa nemba yakafanana nemunhu rambai makachengetedza dignity renyu. Tinokuchingamidzai muchirongwa chedu Dare raMambo pano paDestiny TV. Zita rangu ndinoitwa Anesu Tashamachi. Nhasi muDare raMambo ngezi matongwa nyaya yatezvara vanga vachida kubatsirwa nenyaya yemukwasha wavo uyo akatora mwana wavo anga ane 18 years akagara naye kwe 4 months akatanga kumurova apedza akabva ati mukadzi handichade kusvika pakutora mabhegi emukadzi akanomakanda muyadhi yaTezvara. Tezvara vanga vachitaura kuti inini ndaona kunge ndajairirwa. Ngatinzwe zvakawanda munyaya. Pane zvakaitika zvandisinganzwisisi kuti netsika dzedu zvino zvinoitwa here pakati pemukwasha navaTezvara. Ini ndine vaTezvara vake. Uyo wagere naye ndiye mwana wangu anova mukadzi wake. Uyu last vana January vagere vese nemwana wangu. Asi chakandishamisa ndechekuti musi wa8 April ndakaona mwana wangu achiuya kumba kuma8 manheru achichema achiti ndarohwa. Uye mukatarisa chero muhuro make umu mune nzwara dzaitaridza kuti vanga vakamarana vachirovana. Hameno kuti zvakafamba sei. Ndozomubvunza anoti andidzinga kumba kwavatichienda kumba kwako. Zvadero kuma8 manheru iwoyo tikati regai tikuona pamwe mukwasha pane zvaachauya achitaura nekuti hakuna tsika yakadero yekuti unodzinga mukadzi nepakati peusiku munza. Akauya ega akafamba kubva kurodhi yekuchakariro. Ini ndinogara kuHiltonville uko ma6 ngopedzira. Akafamba ega usiku ihwohwo achibva asvika pamba. Ini ndamuka ndaendawo kubasa ndikati tine tizoona kuti zvirikufamba sei. Asi mwana akazondifonera achiti last uyu auya nemota akakanda mabhegi ehembe dzemwana wangu pagedhe akadarika nemota yake achienda. Hapana waakataura naye akabva aenda kumba kwake. Kubva ipapo ini ndakambomira ndikati ndava neurongwa hwavainahwo regai timbomira tione kuti zviri kufamba sei. Hapana akauya, hapana akataura neni. Baba vake last week ndakavafonera vakati alright mirai ndichazotaura nemi. Havana kuzofona, hapana chavakataura. Ini ndikaona kuti unhu wakadai kudherera vaTezvara nekuti hakuna munhu anouya achikanda mabhegi arova mwana. Aitaridza kuti pauro apa pakatodzvanywa nekuti nzara dziripo nanhasi panotaridza kumarika kwacho. Saka ini semunhu mukuru ndakaona kuti iyi nyaya inoda kudare kwaMambo kuitira kuti vana ava tibatsire kuranga, tibatsire kudzidzisa hunhu netsika dzedu muno muZimbabwe. Nekuti hakuna hunhu hwakadero kuti kunyange uine dambudziko rauinaro rauri kufungira kuti hauchiwirirana naro haisiyo tsika yacho. Uyu mukwasha uyu akauya akatumira vanyai vakabvisa
tsvakirai kuno. Vakadzoka kechitu vachikumbira listi tikavapa, ndo zvega zvatinoziva nezvake. Saka maonero anda kuita ndeyekuti kana achirova nekudzinga nekukanda hembe, pane chinobuda here ipapa, ndo zvazoita kuti ndisvike kuno mambo wangu. Nani kudaro? Sekuru na ndo wakagara nawo. Ani hanzvadzi. Ndo wakagara nawo here. Aiwa. Ndo vabereki vako vari kumba. Ndo vatuma kure. Nasekuru. Zvekutaura izvo ndo zvakaitika. Arikutaura Hanzi ndizvozvo. musamuise mashoko muromo. Mudaro ngataurika ege zvandonzwa. Ngati zviri kutaurwa apa ndo zvakaitika here? Ndizvozvo. Wakazotora hembe dzemukadzi wako unokanda kumba kwatezva. Aiwa. Ndakakanda asi anga abvavuka saka ndikwanisa kugara nehembe ndinokwanisa kugara. Watora hembe waraongedza ukanomukanira. Sekuru varipiwa wauya nawo. Tibatsirei mwana muona hapana ndo zvinongoratidza kuti mahumbu atakagarira mudare. Ane makore mangani? Ane makore mangani? 18. Iwe une makore mangani? Ine 18. Wakutanga kukura ndokutanga kutokura futi nedzimba. Dzimba dzedu na 2 days musati magara madziri maakutodzipisa. Chandinoda kuti titaure sekuru nemukomana. Manzwa zvangazvitaurwa nababa wemusikana. Adayira iye kuti shuwa kwezvazvakaita. Kana tichimubvunza tichizotsvaga vanomubatsira, kunoita vanobata mashoko ekuzoenda nawo kune vanoita zvekutotuma vamwe kuti endai kudare. Mwana wangu atadza kana kuti mwana wangu asungiswa kuenda kudare, ndotumira vanhu kuti endai anasekuru. Ini ndiriko baba vemwana wacho. Mapawa. Munhu akadaro kazhinji inhuku. Ndova yokuti kana ukasvika mamutaurira iye oronga sekuronga kwake kuti mungadai musina kubvumapo, mungadai mazodaya. Handiti mapawa. Saka kurwa kaviri, kurwa nemukadzi wemumwe asipo. Ava mukadzi wemunhu mumwe watona asipo, chitogara wakagadzirira kuziva kuti hondo yachona iri kuuya imwe. Handiti mapawa. Ndo nyaya dzakadai. Saka isusu manje kana patumwa nhume tinoshanda nemi sekutumwa kwamunenge maita. Mukomana uyu chekutanga pane zvaakaita hapana chakanaka chaakaita. Nditi mapawa. Tinofanirwa kurespekta mwana wemunhu, kwete kungofunga kuti iwe wanouya nemwana wemunhu mumusha mako hamheno ndiyani akuzonokupa mutemo wokuti hai zvazvichaita. Tanobvisa tsvakirai kuno zvakanaka-naka. Avo vabvuma kuti aiwa vadanana ngavadanana. Tsvakirai kuno chona wakabvisa wabvisa mari. Wabvisa $100. Mutana wakatanga kudanana naye rini? Last year na September. Ukarara naye kangani? Akawanda. Zvese izvo zvomusoro mako hazvisisimo. Handiti pano pawairara naye papa angari under 8. Aiwa. Anga asiri. Anga ni makore mangani? Anga 18. 18 yanga yakwana. Gore rakapera. Yanga yakwana. Saka izvo nane 18 years kuti.
akutina 19 autenda 19 kuti waitoita zvinhu zvako uchiziva kuti hayi zvino handisi mukati mebhosva 18 years dzakwana watora munhu 2 days wakumudzinga madzingiro ake iwayo muri kurwa idomestic violence unosungwa nemutemo wenyika zvinosungisa. Saka nhasi tisingade kutambisa nguva sekuru ari kuti kudii pamusoro pemukadzi wake ndosaka imi cheni kuteerera vandiri kutaura ndichidedza imi ndiri kuti mubvunzo wacho naupindure kana kumuudza iri kuti pindura zvekutaura mapo uri kuti chii nenhau yemukadzi uyu ari pamberi pedu ina handitamuda zvauchamuda chaukanga uchida chii pamwana wevanhu ndati waidei neto mwechagaisa mamukarakasasha makatorana murini January zvino 4 months asati dzakwana watoona zvekugarisana pesa apo nokuda kwokuti anga asiri kumba kwenyu akauya sei makaita zvekuuya zvazvafamba sei kwanza ane nhumbi kwanza ane nhumbi anayo asikana pamakaenda kumurume makaenda muine nhumbu aiwa vaimangoona kuti mazuva awanda achikutambisai anga ndinonesa kuuya kumba saka ndakaita zvekuendesa saka unyepera dare uri kuita uri kugona kuti iwewe uri kuita sekungosekuziva zvakafamba sei kuti mukadzi wawe kumba aiwa kuziva asi kuuya kwaakaita kwanza kanyi ngati akauya sei akanga munonotsa here kuenda kumba ndizvo yanaida ngoti papo pamabvunza uyo anga asisagari pamba mwana uyu kungodai nguva diki diki vabuda vari vese uyu indonzvurumu vanozikamwa musi uri kutaurwa uyu vakasvika kumapast 12 to 1 dzepakati peusiku ndopaakauya kumba uyu akatombotifonera achinyepera kuti ndini sekuru vanichi kuti handinda ndine mwana uyu achinyepa ivo vanga vari vese vaswera vari vese saka ndangoti itseke kuti mukazviziso ukatoita kusikana handiti paifoni wafoni yekutaura nababa wakumbori muchiti muri kuzvigona kuti ngativanyengedzei ana baba kuti taura navo kuita zidifidzi wesekuru nhingi ndigowana kuti kana ndasvika kumba usaite chimoto handiti izvo kanhasi ndiye munhu wacho arapo ari kuti handichakuda umunhu wacho hapana musi waakakuda kubva musi wokutanga unoita nezvei muno uri kuchikoro kupi koiwe ndachinyorera wakwari pasupplement pamusoro mama taurai
uyu mukomana uyu akanyora O-level kakawanda sekuudzwa kwandakaita nemwana wangu. Apa anoshanda kumaini kwababa vake, ndiye vane mugodi wavari kushanda nayo Pitstone. Ndobasa raari kutoita. Musi wadzinga mwana wangu akatsanangura kuti akatomupinza mota vakadhiraivha vakaenda kwavanonoisa maO avo uko mheno ine rodhi yechakaro. Ndokwavakanomurovera ikoko, vakamudhamba akamusiya ikoko, akazouya ikakumba. Zvekuti kuchikoro haazi kuchikoro. Chikoro anoenda arungoprepare kunyora, akabva kare atidero akanyora O-level kudhara. Pamwe uyu akatonyorawo akapedza, uyu ngoti akapasa chete zvinhu zvake akaita zvesemusikana. Saka nyaya yekuti ndiri kuchikoro kuda kungoninipisa, kuzviita sekuzvininipisa. Uyu anoshanda kukambani kwababa vake kumaini. Badala ndichifunga kuti tigosvika pekuti tibatsirikane nepekuti tikagarira pasi chinhu chisipo tina kwatinenge tichienda, asi kuti vanhu kana vachinge vatadzira vana vevamwe vanhu vanoda kupiwa mirango yavo, kuti kana vadzokera kumusha havazogona kuzoita kuti zvakadii zvakadaro. Imi muri kumunzwa here achiti haachada mwana wenyu? Tamunzwa mwana. Zvatondishamisawo kuti akatora mwana wangu kuti amuabhiyuze. Kurarana nemwana wangu kubva muna September kusvika nhasi uno musi wa8 waazouya kumba. Iye ari kungo ibhuru remashanga rinongoita nekuti sezvamuri mabva kutaura mambo, achibva pane uyu ari kutoenda kunotema pamwe futi, nekuti ndo zvaari kutoita. Saka ini mambo pakadero pakandiomera. Handingaiti mwana anongoshandiswa nevamwe vanhu. Ane future yakanaka zvake uyu, akatopasa maO-levels ake anawo, ane maB masubjects. Future yake anogona kuenda mberi nebasa nechikoro chake achinoita zvinhu. Asi apa ari kutambisirwa nguva nemunhu womudisturba, akatomudisturba. Ine program yekuti izvezvi angadai akaenda this January iyeyo, but akatoramba achinda kuenda kumukomana nekuda kweizvozvi zvavakaita izvi. Izvezvi ndakatotsvaga mari yekuti aende samwe kwaari kunodzidzirawo basa rimwe rekuti aite reupenyu hwake. Uyu akamudisturba. Pamusoro peizvozvo achimurara kubva muna September kusvika iko zvino nhasi. Zvinhu zvinobvumbura. Wapedza izvozvo womurova, womudzvinya pahuro, nokuti ukadzvinya pahuro unoda kubvisa upenyu pamunhu. Saka mambo ndinokumbirawo kuti ipapo mupawo nesese. Akudzinga kudero, ari kuuya mangwana acho achikanda hembe pagedhe. Uyu akatoudzwa ari mumba kuti pane mota yadarikapo yakanda mabhegi pagedhe. Muone kuti kudherera kwakaita sei kwekusvika pamusha pemunhu wotora aisvika pamba uyu mukoma wake ainodya pamba pangu. Saka ndo masvikira akaita kune mwana uyu. Adero vamutora buda naye akuzomuuyisa nenzira yakadai. Mambo handisi kufara nezvazvo. Ndinokumbirawo kuti mutemo tsika dzedu ushande pakadai. Tinobhuya kuti mutemo wetsika dzedu unoshanda, tinoda kubatsira vana ava mativi ose ari kutumwa. Kuti iye musikana wayo kana ukaona waenda kuchikoro, pada wavo ukaona waenda kuchikoro, unofanira kuve nechinangwa kachokuzva kuti kuitei kuchikoro kwamunhu kuendenei. Handingaendi kuchikoro kunopasa maO-levels angu kunotorwa kana murume kuti ndakuenda kumurume. Hazvisiri izvozvo. Unofanira kutanga wafunga upenyu, ndofanira kumbopindawo munyika ndikuona zvinonzi upenyu chii, kwete kuti unotorwa nemunhu wokuchapaza mukati umu wopedza izvozvo akutokushainira. Nditi wapawa zvinhu zvakadaro hazvina kumira zvakanaka. Saka ini kudzokorora kubvunza kumusikana kuti uri kuzvinzwa here zvekutaurwa nemukomana wako kuti ari kutini, zvekunge tichagara newe kwete. Ndachinzwa. Toita sei?
ndokuti chii ainende kuti mutemo ngaushandise zvaunofana mutemo unoshanda but haubvunde vantu kuzoti vanhu garisanai ipo pasina rudo ruripo vanosumudza ruoko muri chii Jemai wakuti dzinahlangana. Pamusoro ipapa iwe ini hangu ndoda kuti ndikwanise kupinda pakati pevana nekuti kubva pawakadanana ndakavapo ndikambovakansela kuti vana muri vadiki izvi dai masiya saka uyu ndopanga achinyoreka mukomana achidzi apenda kuchikoro asi achidzi anga kudzogorora kuenda kuchikoro fomu angambonyora anga kutanga kuita zvakanaka ndikavati aiwa iwe mukomana inini ndinosa zvaukuramba wakateerera mwana wako ndewagopa mukana anyora kana uchizomuda panopera gore muna Dhisemba wouya wabvisa mari womutora ndikurambidzei kuti mudanane kana mukamubvunza anotaura ndakataura navo ndakatomudedza ndikaenda pana bhudhi vake vaigara baba ndikati uya munzonyai vanai akati aiwa saka iye zvaairoita ndezvekuti uyo panobuda achienda zvake kumalesons iye anozoenda onomutora nemota ndakapinda padambudziko rekuti aipota achiuya kumba saka inini ndichiti iwe iwewe usaendeka sevanhu vaidanana vaingoti yakaenda muda votorana voenda ndaitomboita zvekumboteera kuti ndoona kuti mota yecherudzi yakamira pakati mboteera vosumudza mota votochitiza saka ndakaedza kuti vasadini vasiyane nazvo ndichiti semunhu womudzidzisi ndikati aiwa vana havati vadiki saka usiku aifona kufona zvekusvika kana kuma2-3 vachingotaura pafoni ndokuzosvikira vakuti vaenda kwavaenda anonoka kudzoka asi anouya achimusiya pageti achiuya achimutora ipapa achimusiya musi waazopedzisira wakazoenda akazodzoka kumausiku kuma past 12 akatosiya achimusiya futi pageti ine nababa tatu hatichanzwisisani vachiti mwana wako saka ini ndakazozvipira kuti aiwa kana zvakadai ndisinei kuti uyo ari kuenda kuchikoro ndikamubvunza ndikati anokuchengeta nei mwana akashanda zvikanzi akandidza kuti anoshanda kumaini kwababa vake ndopaanoshanda ndikati ndakazoti chirega vachienda anogara kumurume wake kuitira kuti zvisatikanganisewo isi kumba kwedu ndo zvatakapira tikati takatoenda kupolisi kupolisi vakasvika vakati ai kana zvakadaro ngavaende vanhu ngavese nekuti eji yavo yatindira kuti vava vanhu vakuru ndokubva tabvapo takawirirana vabereki vapapai nababa vakawirirana nazvo vakaenda ndopavanozogara vakazouya netsvakirai chikuno yavo saka inini pandiri kunetseka napo baba ishe last ari kuti haachada kudetsi akauya akamutsvetera mabhegi akamudzinga akauya akava akamutsvetera mabhegi mangwana kusera mangwana aripo pakufonera Prudence takamutaura kuti foni yako Prudence chiregera kushanda akati kuna Prudence ndoda foni yako inini ndakabuda naPrudence ndikanomumirira parodi kuti amupe foni yake yanga ainayo last akaramba foni yake akati enda unogara naye chete mwana ndobvaenda shure mangwana zvichiteera last aingofonera Prudence last aitonga Prudence tiina ndikati Prudence nemukomana wangu muchiri kudanani zvikanzi mama inini mukomana wangu tinodana amene kuti zvinomboita sei anogumbuka asi akagumbuka anozonyeveruka totogara zvakadini zvakanaka ndikati ndakatodzoka kare asi kuti anenge achiti akagumbuka anozoita zvakanaka ndikati Prudence zvikanzi chokwadi ndikati Prudence tikuenda kumusangano wekuchechi ndoda kuti tiende kuchechi zvikanzi naPrudence last akanditaura kuti handiendi kuchechi akaramba
handiendi kuchechi. Usaende kuchechi. Prudence akaramba tikaenda kuchechi nguva murehoko tikandopedza 4 days reko. Last akatuma mukoma wake nemari paPrudence kuti Prudence enda unorukwa musoro kuona kurukwa kwaakaitwa ndilast akamurikisa. Akauya akatora Prudence vakatopinda mutauni achitomutengera nespray yemusoro wainawo musoro wake vanetsana kare. Hazvisi zvekare ndezvemazuva ano kubva takabva kumusanganosundirwa musi wa20 vatorambana atouya atomuchetera mabhii vatinoda kuti tibatsirane ka pamwana wenyu musikana ndopatoda kuti tese tisitike tiri paari musikana izvozvo zvatireva kuti saka nokutika kana achitaurirwa zvavanga vachitaurirana zvaringa zviri zvokuva kwavo vari 2 izvozvo muno mudare mamambo munhu handidika ndo maari kutaura kuti handidi handiti mwana wenyu anoda kuudzwa nesu ndosaka patomunyengerera asi mwana wetu but hatidi kuti ashungurudzwe neumwe munhu handiti mapawa mutema utenderi nyaya iri pane mwana wenyu asanyengedzwe nemukomana handiti mapana akauya pamberi penyu achiita zvese zvaaida kuda kurara nemwana wenyu kuti kana vabereki vako vaziva kuti ndikudanana newe havachandikondrola vakundisiya ndichiita madiro pauri handiti mapawa ndo zvinenge zviri mupfungwa dzevakomana. Saka izvozvo ndo zvatoda kumuudza nhasi kuti zvine mutongo hazvitenderwi nemutemo kuti mutora mwana wemunhu womuita mukadzi iwe totoziva kuti haumude handiti mapawa mutemo hautenderi zvakadaro. Saka uyu musikana uyu ndiye watanga ndichibvunza kana mama akateerera kuti wanzwa here zviri kutaurwa neuyu kuitira kuti nyangwe odzoka uyu kwaarika vangatodzoka zvichida vave vana sekuru avo nana mbuya kuti vedu veshuwa tabata mombe iyi tiri kuti isusu aiwa mwana wepfungwa dzake dzinokudai saka zvazodai ari kuti akuda mukadzi handiti ndodare kai rinenge chitaurwa nevanhu vakuru kwete ivo vari 2 kuti kana akasangana oona kuti I'm desperate saka ndawana musikana uyawo omunyengetedza omutora omuita mukadzi zvekare. Mwana wenyu anenge aratidza kusatoshandisa njere dzatiri kuva kuti dziripo handiti mapawa. Then tine nyaya dzakawanda dzemasvondo apera dzatakasangana nematambudziko emamai imimi dzekuti kunyengwa kwevana munenge muchiziva handiti mapawa. Ini chozondinetsa manje ndechekuti pamunenge muchinyengedzwa netuvana twakadai so imo togutsikana chii chamunenge maona vangadai vari sekuru vakawo vauya naye pamaziso penyu mudare remumusha menyu. Ini ndini sekuru ndauya pano vana baba nemuzukuru wangu. Muzukuru wangu yakufambira pano pamusikana wenyu anonzi Bingi. Saka taona kuti nyaya dzingazoita kunge mahumbu isu tiri pasiriasi titoda kutotora chii kutoroora mwana uyu. Handiti imudedza mwana wenyu momubvunza uyu mukomana unomuziva here? Ndinomuziva. Chii chako mukomana wangu? Dare rotaura mukaona tadaro pachivanhu kuratidza kuti hatisisiri kuroga mahumbu handiti mapawa. Ndinorwadziwa zvisingatomboita kwandiri hazvingazoitika hazvona zvokuti ungatozouya futi pamba pangu wozorasa mabhegi emwana wangu. Zvinoitika kwani zvinhu zvakashata kudaro. Vatoda kukutendai nekuzozvibata
pamunozonoita mofunga kuti aiyo kana zvadai regedzai ndiende kumatare dzimozva ndinogadzirisa nyaya yangu. Handiti makoha nyaya youya kuno yogadziriswa chinozongorwadza chete kuno mitombo yedu haisizonopinda paya patinenge tichifunga kuti ndichazonodaiso kwamambo tozonodini tinozonoita mitombo kuti inhingiringe watongerwa nyaya kuno kwamambo kuno ukange wakuda kuzosumudza nyaya yako unenge wakuenda nekucivil court kopedza nhingi demands dzaunenge waona kuti noapa ndikuda kuti ndiende kucivil court nyaya yangu idai. Handiti makoha but kuno isusu manje mitemo yedu inoti munhu kana atora mwana wemunhu akamuita mukadzi chete anobhadhariswa mombe namari. Handiti makoha mombe inonzi yemaputiro kana kuti damage ramunoti damage kuno kwatitore matorero atinoita uko nekuti umwabva ndoda 50,000 ndoda 10,000 damage remwana wangu wakazodaidai. Handiti makoha kuno kuimombe zvinobva zvaratidza kuti munhu aenda kudare kwamambo akabatwa nemhosva namambo. Handiti mane proof yekuti munhu abatwa nemhosva kana makuda manje kuchidhimanda marights emwana wenyu makushandisa kuti munhu makuenda kupedza claim. Handiti makoha but kuno nyaya iyoyo yekuzonotananga mumusha menyu zvakafanira kutukana nambuya kana kupindurana nambuya kana kupindurana nemunhu mukuru uchitukana nawo kuno ukanonzi makuna chese tangonzi makuna kwamambo imombe. So uyo kutakura hembe achinotaya kumadhoo kwenyu kumushawo imombe anofanira kubhadhara. Ansore mama. Yes. Panotori nemeseji iri mufoni, audio iri mufoni, uyu last achitaurira Prudence kuti ipa mama wako foni ndoda kutotaura nawo izvi achitodzimanda. Nzwaika dai uyo akavapa foni handiti nhasi unotineka kumubvunza kuti ndiwe here waitaura naamai avo handiti oti machiona machachisa achona wakatukana nambuya pafoni mombe ndo mutemo wedu. Hatina time yekumbotamba zvedu kana tiri kuno but chinhu chakakosha hatigone kuvaka imba isipo. Handiti makoha kana isipo haipo handiti but kana munhu akambotogara nemukadzi akabvisa tsvakirai kuno mukwasha anozikanwa mumuta hapana paunongoti verbally woti achichada mukadzi hakuna zvichakadai unobvisa nonzi token of divorce kana kuti gupuro ratinoda kuonawo yachibvisawo iroro gupuro iroro ndo rinove security yemwana wemanje anenge aprotected kuti wakabvisa gupuro mudare mamambo kai nhasi unochiita wakuita kumwana wangu. Handiti makoha chungu hadziuraye patini zvinorwadza mukurarama. Handiti makoha iye kukura hake kana vabereki vake sekuru vakamusiyirira negoridhe ramuri kuchera kana muchidii mumatunhu medu handiti ngarizive zvokushanda nokuti ukati ndine mari uchifamba uchichapaza vana vevanhu unonosvika pamubereki akatsamwa wausingazivi kuti anoda mwana wake zvakadini. Zviri kuitika munyika muri kuzviona pamusoro penyaya dzakutaura idzi. Handiti makoha zvakawanda zviri kuitika saka initenda ndichikumbira iye zvino ndikuda kuti murume uyu kana ati iye haadi mukadzi ngaabvise gupuro rake eti asiye nyaya yekuzopota uchitevera munhu wawapagupuro. Wakamuona aine umwe munhu ukangopindira chete ipapo wakadzoka kuno kudaro isusu tinoziva kuti kana tabva apa tinoenda tinongoisumudza toikanda panofanira kudii
kuenda handiti makwavo. Asi dai vanga vachinzi havasi kugona kugarisana vachidanana bati vanonetsana, taivati vese musipo vese munodzoka pano nemari. Ndo basa redu chairo chairo rekubika vana ava motoshamisika kuti zvakazofamba sei handiti makwavo. Saka kana vagarisana vasingadanani vachirwa kutangira nhasi vachirwa hazvibudi. Saka iye kana ati asikuda mukadzi ngaabvise kukuru racho. Chitombozwa kuti isu hatisana baba vake akanga asikatomboita zvaanotoita pameso pedu. Ndokuti achitaura nedare ka ngaataure mudare kamukomana sekutaura kwaanenge achingoita nemumwimbi nemwana wevanhu kwavanenge vari. Mambo munoona kuzouya kuno ini ndiri munhu mukuru chaizvo wamunoona. Zvaakaita apa ndezvekutoti isu wose takaona zvakawanda, ndosaka takadzikama takataridza kuti aiwa regai tiuye kuno. Zvaakaita ihondo yaanenge akatodenha iyi kare paita hondo. Saka kuuya kuno mambo hakusi kureva kuti inini ndiri kutaura kuti ndakabatikana ndikarwadziwa nekudheererwa kwandakaitwa pamusha pangu nemunhu uyu. Saka iko kutongondidheerera kwaakaita inotori mhosva. Ndo yandati kudheerera kwatona kwaakatoratidza kudheerera kwekuti avapa mwana otozorongedza kurongedza mabhegi emukadzi mupenyu aripo kuchivanhu hazviko. Mwana wangu ndakanzwa achiti kune dzimwe hembe dzake dzakasara. Ndo zvandiri kuti imi muchinyaya zvakaidaro muteerere kuti kunoti chii kudaro. Tine nyaya yekuti tinosvika pekumubvunza ka chandiri kuda chekuti aratidze mudare kuti alichada mukadzi negukuro ndo odha inoisa mudare. Yandiri kumirira kuti izvozvo ngazviitwe. Ndamba mukadzi zvinova nematariro aramba ari kupikoshe Berasuko nirumbire kuzijejera chipama yavo mbamana mayana titere nimkumonya pa awa tua right yabo kuni wawa makuma wa unirira Ndoremsa. Ndoremsa. Nyumba Nchaura chiki amangwe newazo anzina makombe nezinandiva vanchari gona Ndava anjani kuna. izvi tinozviitira kuvana vedu sikari. Imi makarogwa hamusati makadii kumudzwa kuti regedza dzive shiri mazuva yanamuti pamusoro imo kunga ini ndakatoendesa ndimakatomuyendesa vati iye aifanirwa kuzvibvunzwa kuti indiri kuendepi kana sisa havasati vaenda kwavanofanira kunge vachienda. Handiti mapano chatinoda kutaura chekuti hazvidi kumhanyirira. Handiti nhasi uno mouya mozvinyadziswa nemba yakafanana newe munhu mudani mamama ndakamudapa kudani kwamama. Handiti 2 days muchidanana rechi 3 matokudai kwamama
handiti hazvina kunaka muupenyu. Rambai makachengetedza dignity renyu sevana vevanhu. Ukafunga baba vako kuti baba vangu munhu akaita sei community, handiti izvozvo zvega zvinokupa kuti uchengetedze ngemukurarama kwako. Unochengetedzeka ukafunga kuti ungadai baba vangu nemazivirwo avanoitwa ndinonzi chii mangwana, handiti hazvina kuuya mupfungwa dzake. Arambwa arasirwa hembe kumba, mukamubvunza ipapane zuva ravakatonaka nesi tikuendeni, hapana kwatiri kuenda, handiti wakwa. Saka zvakuda kubatsira uyu musikana uyu, handiti one asaite umwende hwekufunga kuti kurambwa neuyu ndaramo, wozifunga kuti ukaita umwende woti ndakanyadziswa pameso pevanhu, ndakunomwa mushonga, ndakuenda patambo, ndakunodii. Aiwe, hazvisiri izvozvo. Handiti chisiri chako, hachisi chako, nyangwe ukachida zvinenge, handiti hachisi chako. Chinhu chinongodiwa chete mukurarama kuti izvi zvikaramba izvi, handiti wozvibvunza kuti ndofanirwa kuita sei, handiti otangidza pawani. Saka ndanga ndichibvunza kuti ane mimba here, handiti ndo chinhu chinodisturba upenyu hwemunhu. 9 months wakagara, handiti wabereka mwana imwe mwedzi kuti uzosununguka utangidze kuita zveupenyu. Upenyu kuvarume hazvireve kuti ndo upenyu. Kana vakawanda varume handiti wake aripo, saka asazvidye mwoyo nezvizvi, handiti. But chatakuyambira kune uyu ngaarege kuzoteverera musikana uyu, inenge yamhosva mukurarama, handiti makwa. Iyo yekurwa iyo nekurova nekudzipa nekudii icriminal case, handiti makwa. Inosungisa kumapurisa kuti kuenda mujere nazvo, handiti. Saka kana vamboparadzana vari vapenyu saizvozvi ndo zvatinotenda, handiti. Saka dati nini anofanirwa kubhadharwa mombe nedhameji maputiro, then iyoyo nyaya iyoyo yokunotananga mumusha mevanhu kurongedza, ngokuti warongedza mbatya dzacho chichiuya kutore mbatya dzako kumuridzi wadzo, wazvinzwa here kune dzimwe mbatya dzakasara ikoko wawakarongedza, wazvinzwa here kuti kune dzimwe dzakasara dziri kwenu dzakasarirei? Wakazodzokera kumba zvine mazuva mangani wazviita? Avazita muzuva 9 mama, 9 April. Ngandoti atuudza iye atuudza iwewe wakazviita muswari izvi zvatokutaura pano. Pawakazoona iwe wakazoona kuti hembe dzasara, wakadi kudzitora ukaenda nadzo kuti wakazodzitora ukaenda nadzo? Handina kuziva kuti kune hembe yakasara. Unenge wataura wani kuti ndakadziona dzakasara wani? Handina kuziva pandakaendesa kuti kune dzakasara. Ndaka ukazodziona here? Ndakaona. So hapana zvatokutaura. Kana wakadziona ndo zvandikuti wakagarirei nadzo usina kuzongodziendesa sekungoendesa kwawakaita dzimwe pamusoro. Pandakaona hembe iyoyo ndakafonera ndikati hembe yakati iri kwakati. Iri kwakati kupi? Iri kusimumandi. Ndikati ndokwanisa kuya ndichiisiya here? Ndikanzi aiwa haimbomira yakadaro. Iwani ka? Iwani?
inenge yakudzwa pakarongedzwa dzimwe yakasarirei anditowana iwo hauna kuitoiona kozvaisi yako handiti asi zvairongedzwa nemudzi wazvo anodziziva hembe dzake nyange dzikaita 15 anoziva hembe dzake pane hembe yangu yepingi isikwa mapenzi emukati kunhongeredza soro uchirongedza munhu zvinoripa moto kuita kwakadaro kuti vanhu hakuna mutemo wakadaro ndopa munopara ngozi mumisha yevanhu handiti warongedza zvinhu zvako newaona kuona zvimwe wazongodii nekutsamusana kwenyu kwamune muchitatsamusana zvimwe zvinhu zvemukadzi zvosara mangwana iye anoti wahdinei nazvo handiti nekuti nevakatsamusana kutsamusana kwenyu ikoko mangwana yangosi hembe dzangu dzakasara mumusha menyu chakazoti changu chakasara mumusha menyu handiti vana vacho vamunozviitisira ngozi idzodzo hamusati maanavo regai kuita zvinhu zvakadaro iwo kana wafunga kuroora mirira kuroora kwete kutamba nevana vevanhu mhoro Nada kuchinji highlight panyaya ine experience yemumwe musha wakaparara nechikonzero chedhuri zvaakudzoka yangozi musha wakaparara nechikonzero che kaipokamaitika matipo sezamene vanoturizwa matipoti kadhori kakadaro kakarova rekarani kakapedza musha naripa mombe 13 kubatwa zvisina ungwaro anga abatirika zvinhu zvake saka sekuru vadzokera kuna baba ndovataura kuti mukomana wani vaine mhosva yekutamba nemwana wevanhu dameji kana kuti maputiro kuti vanhu chedu abhadhariswa munhu namambo then kurongedza mbatya koga kurongedza mbatya dzemunhukadzi kudai handiti iwo dzodzitakura kunodzisiya kwete kusiyira vanhu handiti haana kusiyira vanhu akanokanda kuita kwakadaro ikoko kwega hatikubvumire kuti zvinhu zvakadaro zvidii zviitike so kurongedza nekunotaya imope mbiri kurongedza kuti ndakurongedza mbata anorongedza ega ndakabata muchoti rongedza mbatya dzako yes kurongedza mbatya dzake mangwana noti akarongedza mbatya dzake mubvudze uya rapo handiti kana achiti kwakasara chimwe chinhu chakasara ina ndingazvizive nokuti iye ndiye muridzi wei wezvinhu zvake handiti nhasi unopaa kuti pakasara hembe ngani 1 kuchivanhu tinenda kubvunzana kuti yakanga yasarirei handi mapano kwakuita kunge pane zvimwe zvinhu zviripo iripo pasina kana nechiripo handiti mapao saka mbatya dzemukadzi hadzirongedzwe nemunhu handitika aizohondo kurapana uchamudaka anorongedza mbatya dzako ega imhosva akasike kutanga tichiripisa vanhu nyaya yekurongedza mbatya pana baba vaya vanhu chikwarangarira mhoko ndobhadharwa nekuzonotanyanga muchitanga vatezvara kuti ndakuenda manje nemotikari kunotaya mbatya pamucha wakasiyirani hembe dzemukadziwe imope kuita kwakadaro ikoko mangwana unoudza vamwe kuti vakomana ndakazomboenda kwamambo nenyaya yemukadzi kuramba mukadzi aisi mhosva unongobvisa tukeno kuti mhosva tichakuda ndare mamambo wakuitine sekoto waramba chi mukadzi zvatopera komatukano ae kurwa ndekwei handiti mangwana unomuda mukadzi uyu wakamubvisa ziso wakudenga kutayakasvika kubvisa ziso nekatakamutora mukadzi wangu ndiri kumuda handiti saka unobhadhara hwai pamusoro pemombe nhapi dzacho idzodzo hwai darira mapo
$900 pane mari yemombe idzodzo dziri 3 plus y $100 mukati mamako wogarako uyokushamudza munamato waanoenda nawo kumba pamusoro pako iwe kuti dai ndaiziva kuti ndozvauchazondiita mangwana handaizongozviitawo chero unotsvaga wako uyoda ini kana ari pano ndida wachaura zvatopera nguva wakutsvaga uripo wakutoizva mona kuti mwari haapinduri here vanhu hatidade nezvinhu zvavabereki zvotitadzisa kurarama nevana vamwe vanhu zvakanaka mangwana kufamba uchinongedzerwa uyu hamuzive uyu hamuzive zvinopera nezvefano pasi izvi kwete kupara mhosva nezvinhu zvisiri zvako sekuru garai pasi nemuzukuru wenyu mumubatsiro kuti hafanira kuti mwana mudiki takabva neko kumunga hakuna magundi ikadziko handiti makona mukaiona ikoko iko inonzi kuvandukira yakanopinda pasiri payo handiti makona so baba nyaya yenyu palevhel yedu yecommunity court tinongotarisa kuti moto yakatadzwa iyoyo yekuti munhu akatora mwana akamuita mukadzi achiziva zvake kwakuenda nyaya yekurongedza mbatya dzemunhukadzi nyaya yekunotakura zvinhu usongo nokukanda haunawo kuzvitambidza imhosva handiti makwana saka mudare redu rechivanhu ndomhosva nhatu dzatakatarisa handiti makwana saka chedu nechekuziva kuti takaenda kudare kwamambo akabatwa nemhosva kuti ane mhosva handiti makwana but chatokukurudzirai mukurarama makaona zvakawanda mune kwakawanda kwamaifanira kunge makaenda before isusu handiti but makati no ndoda kuenda kwamama ndochinhu chikuru chatokutendai ichocho chokufungwa toda kuenda kwamama mauya kwamambo mambo akuudzai kuti mhosva dzirapa pachivanhu ine handiti makwana saka iye sekuru vachanomuudza akangwara sere kungamona ari panze apo patakasvava munhu handiti kunonzi kudaro next week kana kuti kusera mangwana vakomana vanenge vakukanda payoutube takuzonzwa nyaya tinoda kuuya kuno tichitaura nyaya dzakanaka mukuona uyu nekuyo vaitoro tinotatisa kaisi mazuva anomuno handiti vakanga vatoenda kwamambo vaitochata ka vamurikuonawa baba vacho avo vakazodai tichitaura zvinhu kwete izvo takatarisa nazvo zvinotirwadza mai vateereramo